Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndi mwira si katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa tokupe timu yangu pasachapira pane zviri kupisa panhasi mungu bayo bachap subscribe so that musari pane zvese zviri kuchitika zviri kupisa paZorikondo TV anditi zvinopira munyedi anhasi nande masitotsi Facebook aiwa kune nyaya kupisa ya Madam Boss mushinonge ivo vaita video yavachitaura pamusoro pemwana uya wekuita mimba ne14 years akazofa kwa marange vachitaura kuti zvonanzi imimi muda kuno protesta aiwa handite izvozvo imimi enda imega mwana range koko sozokuti makorokocho anabudirira ameno kuti munhukazi wera anozvara anotaura zvinhu zvakadai soni saka chatamuone video ya Madam Boss vachitaura mashoko anorodza kudai soni ayarodza ruzhinji rweZimbabwe rakawandisa zvisinei ndiyo iyi video yacho motozva munofunga mucomment section kuti mukadzi akadai soni ada kuitwawo sei hazvina kunaka mufungi pakaipa ambai mega kuenda kwa congratulations ladies kana mapedza hande kwa marange kuno protesta okay fambai mega kuenda kwa marange ikoko mozotudza kuti zvaita sei tinozongoposta tichiti job well done handiti congratulations ladies kana fambai mega kuenda kwa congratulations ladies kana mapedza hande kwa marange kuno protesta okay fambai mega kuenda kwa marange ikoko mozotudza kuti zvaita sei tinozongoposta tichiti job well done handiti congratulations ladies kana fambai mega kuenda kwa congratulations ladies kana mapedza hande fambai mega kuenda kwa congratulations ladies kana mapedza hande kwa marange kuno protesta okay fambai mega kuenda kwa marange ikoko mozotudza kuti zvaita sei tinozongoposta tichiti job well done handiti congratulations ladies kana fambai mega kuenda kwa congratulations ladies kana mapedza hande kwa marange kuno protesta okay fambai mega kuenda kwa marange ikoko mozotudza kuti zvaita sei tinozongoposta tichiti job well done handiti congratulations ladies kana fambai mega kuenda kwa congratulations ladies kana mapedza hande Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.